Nhau dzomanhoko 3 Kubvumbi, Harare. Mapurisa areketa kuti havachabvumiri kutengesewa kwemipeta yemhando dzose munyika yose panguva ino yemupfigwa. Izvi zvataurwa nemutauriri wemapurisa, asi vanoona nezvebumbiro remutemo munyika vatiwo mapurisa haana mvumo yekurambidza zvinhu zvinotengesiwa kana zvisingatengesiwe sezvo vasiri wagadziri wemutemo. Munyaya imwe yashamisa vazhinji, wakomichi nyasi wanyorerwa tsamba nekambani yakavabatsira kunyora mutauro wavo wakazopa pakabuda mutongo mudare reguruguru remunyika pakubvutidzana kwavachamisa namaikupe. Basa rakaitiwa nekambani yebig brands rakaitiwa musi wa30 kurume, uko mutongi wedare redzimhosva uchizobuda musi wa31 kurume. Gadziriro dzakaitiwa navakomichi dzine chirevo pakuti vanogona havo vakandofembera kuti kune zvaibva muchikari chevatongi vedzimhosva kana kuti vakatange nyepiwa kuti zvii zviri kuuya. Ivona yawe ndivo vanoziva havo chokwadi. Kune umwe murwere wechirwere cheCovid-19 anga ari kubvunza kuti sei hurumende iri kuti vanhu vapfumbamwe bedzi ndivo vakabatiwa nechirwere ichi munyika. Ati apa ndiye akauya nacho akazora mhuri yache yese chirwere ichi zvokuti wanacho angaiti wapfumbamwe chete. Zvakadaro ari muutano hwache hwakanaka pamwe nemhuri yache. Mutare, mapurisa nyasi amukirira kukokorodza nevanotengesa zvirimwa zvavo pamusika weSakubva. Watengesi ava wanga wakarongwawo kuti vagokokotawo mari shoma kuti wawane raramo munguva yakaoma kudai. Chazovhundutsa nyika yese nechokuparadziwa kwaita zvirimwa zvanga zvatohwa nemapurisa nokuti muparadziro wacho ndotima. Kuita sezviribe kukwana, wakokorodza watengesi wacho wakavambonyikidza nokuvakanda mukamba yavo paMutare Central. Dzoupfumi, gurukota redzoupfumi munyika rati iro richaburitsa mari inokwana mazana mamiliyoni yemuno kuti igobatsira mhuri dzinotambura panguva yakaomerwa kudai. Watiwo mari iyi ichapuwa kumhuri dzinokwana miliyoni ibodzi, zvichireva kuti mhuri ibodzi inogona kungopiwa mari inokwana mazana 200 bedzi. Mari iyi ndeye muyembe kuvanhu vachaipuwa nokuti haikwane zvinhu kana zviviri nokuti mapfuta okubikisa ave kuita mazana 3 emadhora. Dzepasi rese, mumwe muimbi wekuAmerica akamboita mukurumbira, Bill Withers, kwaiapfa. Tsuri yokupfa kwache yaridziwa kweru kwezuva ranyasi. Akanga ava nemakore okuberekwa 72. Nziyo dzache dzakapisa somwoto makore anobva 1970 kusvikira 1990. Asi iye akapedzisira achekutsikisa madamba refu mugore ra1985. Tichakarereka usu munyika yeSouth Africa, manzi vanhu vanokwana vasere wakapfa nokuda kwokuita kwemapurisa pamazuva omupfigwa. Zviri kureva kuti mapurisa akatokonzeresa kupfa kwevanhu vazhinji kudarika chirwere chashura mari chedziwa mupengo icho chauraya vanhu vomwe. Mari yomunyika iyi zvakare iri pamutserendende isina chaomisa. Izvi zvaoneka pokare nyasi kuti mari iyi yagwa zvinoshisa kuenda pa10.2 padhora ribodzi. Takamboreva pano kuti nhanzvo yakagarira mari iyi heno ikagona kumisiwa. Naiwayo togumira pano. Murare zvezvinhu.